tested child. This result is based upon the analysis of match analysis between the alleged father and child using PCR DNA loosely generated for the samples submitted. The probability of paternity is calculated by comparison to an untested, unrelated, random individual of the black population. Not excluded, we are not as not excluded. Alright, probability 99.99. Amen. So if and Dubai is not legal. They have combined index. So Mwana doing asi nokuda kwemafambiro aita mai arikupambidzana kwataita nawo takawanda ndokotoita kuti ndizoti inini akwete ndege nditandireda kumadna ndinyatsoziva kuti iri ropa rangu nokuziva kwandaita inini mhuri yangu inodi rochengeta asi kwete kuti amai ava vazoti inini uyu anga ari murume wangu takagara tese kusvika pakuti vazotaura zvekupa tichiiringa unonzi kugara tese kuita sei kudai osaka maakona madzimambo takudzungaira traditional aid inenge yakapaya simba ndotinenge yaiti uphold constitutionalism iwo kudzokera kutsika yedu kuti munhu ndakarara naye hasi mukadzi wangu but constitution inonzi munhu wakarara naye atochi so ipapo tokuita juawe netsika yedu unoganyirira kuti unarama kwamwari apa isikutanguva kuti kuberengere kuti mwana ndewako yakanda hasi mukana wawo takupa ukuwabhiza kuti kutaure kuti zvizwa kutaura kuti zvakazinge zvakadai dzangoungana apa rikunzi mwana ndewako uyezve kana mada kuita chihure varume tai protection naika protect zvino kana musina kuprotecta mwana ndo result yake mapandikayaoramba mwana aiwa iyo hatisirotoro zvekuti mwana ava wangu ropa rawanikwanirirangu zvakataurenda panhau amai maigara sei murume aiuya kumba mailozha kuti nasingalodi ini ndinestand yangu famaduni ndopa aiuya tigare patese naye murume kumusha kwavo ndaenda murume akandidai nini achindipfimba baba vandaivaziva ndichitoati bamukuru handiti saka andipfimba ndikati semi matida imi mune mukadzi wani uyeni tinyatsodza ti mune mukadzi wenyu ndobva ati iwewo ndakuda nechikonzo chekuti mukadzi wangu inini haabvume kuenda kumusha kwangu haabvume amai vangu saka amai vangu vakandita usati waita sei waroora saka inini ndosika ndichitsvaga iwe ndikati aume munyepe inini ndine vana vangu tuna vandakamborohwa pamusuna vandakute zvakavanda saka inini ndakamborohwa saka varume ndozviziva kuti varume vanoita sei vanonyepa zvikandaina handisi kunyepa pamwe chida proof ndogona kaine proof zveshuwa murume akaenda kuva kwebharikoti namukadzi
mukadzi achinzi ande kumusha akati handite vaiva amweni handikufanira kuvatengera kana matenisi kana chii zvandafunga kuzotengera musara pavanenge zvikanzi hongu musara pavanenge tese ndotenga saka zveshu andobva taenda kumusha kwemurunzire isisi enda pamuno wose nyaya yakapisa zvinhu zvese inyaya yemwana nawe tinotumire kukacheri jejanguota vangwara saka amwene vangu inini vakatakagara ishu amwene machiuya kumba kwanguchienda kutengesa samuni rikukacheri ayo makaisa samuni ndabhadhara apabamabhara kumbira kwandaita kufanira atitongenasi uzokundaribazvauyani tobata vamavangwana notobata mudakokutaura panoda loveness yapera nyaya ndakubvumidza kutaura nditererani ndekekokurire vanorira loveness chibarani